Muri yeZimbabwe mukomana anonzi Tshabangu ava kuzovharisa pati yeTCC noti akuona kuti ava kutonomisa akutonoapply kune Ministry of Justice kuti aiwa chirege kupa TCC mafunds mari yamunovapa yamaisivapa nekuti mari iyi vari kuimisuse uye hatisi kuona kuti vari kumboishandisa chii. Sa muri yeZimbabwe sadamina munyaya iyi ndokuti achibva wasubscribe wolike wotina on the bell icon tombochona maupdates andokupa pano paZim News Live. Muri yeZimbabwe tikuona kuti sengezo Tshabangu anouya achinyora patwitter yendo pake achiti I've just wrote a letter to the Ministry of Justice, Legal and Parliamentary Affairs, instructing them to stop considering giving the political party funds to CCC until when we resolve our pressing issues at hand, because a lot of funds have been usually misused and unaccounted for. Saka ndo nyari kuchitagwa na sengezo Tshabangu achiti apply ndanyora ku Ministry of Justice and Legal and Parliamentary Affairs achiwadza kuti aiwa achimbomirai kuconsider kupa CCC mafunds mari yamunovapa because vari kumisuza mari uye hatisi kuona kuti vari kumboishandisa chii mari. Sa muri yeZimbabwe ndonyaya yapinda mudariro chimbotudzai mafungiro enyu munoti kudii pamusoro penyaya iyi yareizwa naTshabangu. Pinda mucomment section medu mutudze munofunga kuti kudii. Aiwa muchisubscribe kulike wachenotina on the bell icon torambochona maupdates andokupa pano paZim News Live.